21 October 2024. Hazvina kumira zvakanaka, ndadzoka zvekare. It is a Monday. Good morning to you all. Nhasi nyaya dziri pano hadzina kumira zvakanaka. Zvotoda kuti ugare wagadzirira womeka sure kuti pauri pari safe. Kana muri vamwe vaya vane hana dzisina kusimba, I guess this video is not for you today. Asi kana uchiziva kuti ukasimba hana, gara walike this video kuitira kuti ZANU-PF iboyikane. Kana uri pane vanyarikani vanofungidzira kuti vangazonzwa nyaya dzako, secrets esari kuitika, ugara wabayirira ma-earphones because the situation is very tense right now. Tikutambira mashoko panapa rekunzi Chiwenga's whereabouts not known. Sources are withholding information about his whereabouts. He last appeared in the media on the 16th of October with investors from India after the Victoria Falls conference. ED has been appearing at events without Chiwenga and Kembo Mohad. That's the current situation. That's the word in the street right now. Ndo nyaya ziri kutotenderera, nyaya ziri kutaurika kuti vakapesera kuoneka musi wa 16 vane maChina ma-investors ndo nyaya iri kubuda, iri kutaurika panapa. Asi hama dzadiwa, nyaya iyi iri kuvhiringidza vanhu vakawanda musoro kuti chinombori chii chaizvo chiri kumbonyatsoitika muZimbabwe, because vanhu vanoda kunzwisisa nyaya idzodzi dzenhingirikini dzanetsa idzodzi dzesuccession. Nyaya yacho ukanzwa vatangana ipapapa hazvisi kuzopera mushe, hazvisi kupera mushe. Vanhu vari kuchinjana mashoko, vamwe vari kungotaura zvekuvhundutsirana, but ivo pachavo vanobuda vobva vati isusu hatina kana problem, hatina kana chinhu chiri kunetsa kuside kwedu. But mumastreets umu tiri kuona kuti kune kuchinjana kwemashoko kwakanyanyisa kuri kuitika, ende kwatone imwe regalia iri kutogadzirwa, iri kutenderera zvakanyanya. Ende ndasanganawo nemumwe zvekare anga achitobvunzawo achiti why is it there has been limited to no coverage of general in the ZBC news will support whoever oppose this dynasty. Ndobva vapindurwa neumwe ari kufambirana nemashoko acho, ari kumafambisa zvakanyanya, ari kuti Mnangagwa stopped ZBC online because he thought Chiwenga was taking the limelight. Remember, Minnie Baloyi has been coaching and grooming her husband to the point that he was presenting himself on the pulpit better than Mnangagwa. His reading, message and appearance improved. Mashoko ari kutaurwa panapa, saka zvakanzi anga agoonekwa kuti anokwanisa outsmarter the master. Ndo mashoko ari kutenderera, ari kutaurika panapa according to these people vari kubudisa, vari kutaura. Now pane nyaya imwe zvekare iri kuzobudiswa nevamwe vari kuaccuse vanhu, masupporters aadvocate Nelson Chamisa, kuti ndo vanhu vari kunyanyisa kufambisa nyaya dzese idzi dzamuri kunzwa idzi. Pari kutaurwa panapa pari kunzi following their humiliation in the 2023 election, Chamisa's followers believe they can use up misinformation to split ZANU-PF in a desperate attempt to feed functionalism. They are currently creating a produced phone VP regalia. It's excessively and inexpensive. Mashoko avari kubudisa, vari kutaura panapa panga patotanga kupfekwa nhumbi kana kuti hembe dziri kuratidza kuti pari kuitwa zvesuccession panapa. Pari kuda kuti vanhu vari kutaura kuti munhu wese kuna general ndo hembe dzakagadzirwa, dzimwewo dzakanzi General Bay izani, zvizhinji zvekutaurika pamusoro penyaya iyoyi. But ndiri kuona vamwe vari kuratidza kugadzirira kutange pane zvinhu zvakutogara zvakutopindirira kuitika, because mwari kuti Chiwenga will probably have a smaller cabinet with many hailing from the military, and I think he will have one VP, not two. Interesting times ahead. ZANU-PF, as we know, it will be very different under the general. Mashoko avari kutaura vachionesana panapa. But muri yeZimbabwe tiri panyaya idzodzo tine zvimwe zvezvinhu zvakaitika nezuro painzi Harare Provincial Chairperson Godwill's Masirembwa business offices were on Sunday morning petrol bombed by unknown assassinates in Harare. Pakangoonekwa ma-offices ava vantu vaMasirembwa ashinzi abombwa, arohwa nepetrol bomb. Mashoko akabuda akatenderera, ende ndo mufananidzo yanga iripo vachitobudisa nemavideo vachienda pama-offices acho pachibuda pakabombwa. But ndiri kuzoona vanhu ve-Children of Zimbabwe War Veteran Association vari kubudawo vari kurambirana nazo,
vari kuti ZANU-PF Harare Provincial Chairman God Wills Masirembwa stage manages bombing of his offices in Harare as a way of pronouncing fake state security instability in the country. Mashoko ari kubuda pari kutaurwa nevanhu veChildren of Zimbabwe War Veteran Association ndo zvavakabuda vari kutaura kuti inongori skillful yakaitika, but mavideos takamaona mufananidzo wechokwadi kwakatobombwa ndo chokwadi chiripo chakatoitika. But tiri panyaya iyoyo zvekare takaona vamunangagwa vari kunzi vakasamona kana kuti vakaenda kupurazi kwavo nemafundisi vezvitendero, vakuru vezvitendero, mapastors vakanga variko vakawanda. Vari kunzi recently there was a meeting involving some prominent church leaders with links to Mnangagwa calling for a ceasefire following the rising tension between ZANU-PF functions. Mnangagwa has summoned the church leaders for a tour of his pre-cap farm. We know it is a meeting. Ndo mashoko ari kuzobuda ari kutaurika panapa because nyaya dzacho dzanga dzanetsa dzatenderera. Iwe pazonzwa iso, iwe pazodai, iwe this and that, iwe this that. Saka zvikanzi vafundisa vanda kungoenda kuti vangonoona prazi. No. But vari kunzi vanga vaenda kunoita ceasefire because munoziva kazhinji panoitika nyaya dzakawanda ndo vanhu vanokwanisa kusumuka vachitonhodza zvinhu zvinenge zvichiitika behind closed doors. Kazhinji ndo zvinonyanyisa kuitika. Munoona kana pamazuva aya esarudzo emaelection pane vese painzi pada mbonotauriranwa, pari kuzomboya maelders, pari kuya chichi, pakazombonzi pada kuitwa dialogue kubva kudhara pachingonzi nyaya dzedialogue. Vanenge vachitaura nezvadzo vanhu vezvitendero ivavo ndo vanonyanyisa kazhinji kubuda vachitaura nezvedialogue izvozvi zvinenge zvichiitika. So muri Zimbabwe tiri panyaya iyo tiri kuzosangana pane Chief Marupi of Dilashaba in Gwanda ari kunzi akafa nezuro manheru. He was 28 years old. Anga achitori mukomana wechidiki asi akanga atove chief. Ndiye muchief wokubuda paya achinzi apindirwa pamba pake vakamubira vakamuroba. Vakanzi hama dzake dzakatozomuona akaita kusungirirwa chaiko. Saka vonzi vakasvika vakamurova ndokumutorera motikari. Ndibva vatora nemari marands akanga anawo mumba make. Yakamutaurwa pakasiyana, vamwe vakamboti 3.2 rands, vamwe vakati 2700 rands, but nemafoni maviri ndo zvakaitika. Vanhu vazhinji vakabuda vachitaura zvakanyanya pamusoro penyaya iyoyo vachiti no, macitizens eZimbabwe vari kutora zvinhu zvavo back. It's not like kuti abirwa, but inyaya yekuti iko zvinezvi yakuita hayo kakunzwisa tsitsi because it's something chekuti chakuitika, but zvinosiririsa kuti at the age of 28 munhu anga atofa kudhara, anga ari chief wechidiki. I think he is the youngest chief in Zimbabwe if we are not mistaken. Now tikusangana nenyaya zvekare election rekuMozambique rakapera. Pari kunzi 2 opposition figures killed ahead of Monday national strike. 2 opposition figures, Elvino Dias, a lawyer, and Paulo Guambe, a representative for Podemos, a party planning protests against allegedly fraudulent elections in Mozambique, were shot and killed yesterday after 19 bullets were fired on their vehicle. This is increasing tension in Mozambique, where allegations of elections rigging riff. One of the dead, Elvino Dias, spoke to Mirror recently on allegations of Zimbabweans used to vote in Mozambique election. Saka ndo kumbobuda vachitaura kuti maZimbabweans vari kuzoenda kunovhota Mozambique, vakavhota zvichitsotsi zvichiskillful. Saka ndo zvinhu zvaimbokomplainwa kapaipa zvinzi koseizi vanhu vari kuzonopinda vachinokwana panyaya izvodzo dzekuti toona kunzi mazimba vakuvhotera kuMozambique vachida kunofevhera the other guy uyu ave ruling party vanenge variko. Inyaya yakanetsa yakakonzeresa pamutauro zvakanyanyisa pamazuva adarika iwaya, asi zvinhu zvinenge zvichingoitika hazviperi hama dzadiwa. Tiri panyaya iyoyo tauya neimwe nyaya zvekare tiri kusangana nayo panapa. Pari kunzi 73 liquid and 136 LP gas retail sites have been closed and prosecuted for operating without a requisite petroleum retail license from January to July 2024.
The penalties have ranged from 200 to 700 for liquid fuel and $30 to 600 for LP gas. The fines are based on the Petroleum Act of 2006, which provides the maximum fine as level 9. Zera, however, feels the fines are low and is working with relevant government agencies to make the fines stiffer and more different to ensure that operators do not repeat the same offense. At the same time, we are also developing a system for spot fines which will quicken the enforcement process and impose stiffer penalties. So panguva yese iyi kubva January takanopinda paJuly vanga vari kubata vachivharisa vanhu vanenge vachitengesa petrol zvinoita zvichinzi license vaufa muri kuzvionawo sei muri kuita sei. Nawo nyaya yapo ndeyekuti these guys vakuda kunoshanda kuti vawedzere mari yamapenalties hanzi kuitira kuti these people vasadzokorodze these same mistakes. It's something chinorwadza chinenge chichiitika because in my own understanding ndonzwisisa kuti ukaona munhu achirana business asina license, it's a sign yekuti ari kubva kumadhaka achitrya kusumuka kuti aite something chinobatika. But the funny thing ndechekuti this government haina basa nevarombo, iri kutoti varombo vacho ngavacharamba variko, iri kuita zvinhu zvokuti zvibenefite vapfume because munhu agara asumuka kudhara amo mubusiness aita mari nebusiness ane zvinhu zvakatirongeke ari mupfumi kare haana need yekunzi angarana asina license, anotoitora license because inenge itori cheap side kwake. But these other guys vanenge vachirana zvinhu zvekutamburira zvekutrya kuti vakwanise kumukawo vapinde mubusiness vaitewo zvinobatika, ndo vari pakuomeserwa ivavo vamuri kuzongonzwanzi atorerwa chakati azodai so vasvika vakareidwa vakadidi, ndo nyaya dzacho dziripo. Navo vakuda kutoti hanzi tiwedzere mari kuitira kuti these guys vasazofe vakadzokorodza the same mistake, kureva kuti varombo havasi kunzwirwa tsitsi. Ndo chokwadi chiri kunyatso kuitika panapa. Ninyewo nyaya yekusanzwirwa tsitsi kwavarombo takambenge tutaura neimwe nyaya tichiti vanoisa mamwe mapolicies ekuti mota inenge ina 10 years iri munhu inenge yadarika 10 years ichakwanisa kuimportwa kupinda munyika, zvinhu zvekuti zvinobenefita vapfumi chete asi varombo vachiramba vakangotsikirirwa. So nyaya dzese idzodzo nyaya dzinenge dzichirwadza panyika yeZimbabwe, zvinhu zvinenge zvichiitika asi zvinenge zvakwamuri hama dzadiwa kutiwo imimi munenge muchiitorawo sei nyaya iyoyo, munenge muchizozvigamuchirawo sei, because at the end of the day it's up to you. Ndimi munotozoona kuti muri kuwirirana nazvo here kana kuti hamusi kuwirirana nazvo. Now tiri kupinda pane imwe nyaya pari kunzi in one of the most telling but not surprising news, it is allegedly that Senkezo Chabangu, who is apparently in hospital abroad, has claimed that he knew about the plot to remove General Chiwenga. Chabangu now fears that he was poisoned. His associates say he is on a course in Europe. Mashoko ari kubuda zvekare muma streets ari kutenderera iko zvinezvi hazvina kumira zvakanaka. So the guy wekabareta nyaya iripo ndeyekuti ari kunzi iye akanga ari nekakuziruzivo nekuda kuzobviswa kwa VP chinchichiwe nyaya yacho yatoti anga ari kuiziva, ndo mashoko akubuda mastreet panapa. Saka pari kuzongonzi muchetura ndosaka wakabva wangopinda vanzi vamwe vake ari kuti akaenda kukosi atisisu hatichanyazonzwisa kuti yakosi yechii manje, yakosi yekurapwa yemapiritsi here kana kuti ikosi yekuti yekufambira zvidzidzo kwaakaenda ikoko, nekuti pakambobuda ane mufananidzo pachinzi ari mufirst class akagara ana ZANU-PF MP vari ikoko vari vese vachitoita zvavari kuita. But vanhu vakazonotisawo something vakati it's possible kuti mufananidzo iyoyo mufananidzo yavanenge vakatora vari munzira kuenda mafotos ekuti anenge akagara akatorwa kudhara, nawo panenge pakuzongobuda nyaya vongokavhiridza kuti zviite kunge zvinhu zvese zviri correct, because iye wacho atone nguva asiri kubatikira papublic, atone nguva asiri kuwanika papublic zvekutoti ndosaka vanhu vari kufungidzira kuti aiwa this guy zvechokwadi anogona kunge akatosangana nazvo zvechokwadiwo zvinhu izvozvo zvitori maaris, asi vanhu vakungomhanyisa ngobudisa one kafoto ikako kavanenge vakatorwa kuti zvingonzi vanhu vangodzikama, because nyika yese iri kuti ida kunyatsonzwisisa kuti condition yake yapapi, vanhu vada kunyatsonzwisisa kuti zvawedzera here, because hazvisi zvinhu zvekuti vanhu vanonge vachimufarira. Zvingori zvinhu zvokuti pese pamunoita zveusellout unenge wakarwadzisa vanhu pamwoyo. Saka vanhu vanenge vada kunyatsonziva kuti vogara vakafara kana kuti voita sei, because hakuna munhu ari kufarira
nyaya dzemuchinda iyoyo zvakaitika. Now ndiri kusangana neimwe nyaya zvekare panapa yandiri kuonawo vanhu ava vanonzi I think ndo timu racho rinenge richibhadharwa kana kuti tingati ndo maseo something vacho ivavo vanenge vachishanda neZANU-PF vari kuti according to our database for the returnees for ED, indications are that so far Nelson Chamisa has lost 1,200 supporters including MPs. Mashoko ari kutaurwa nemuchinda uyu anonzi Gabriel Chiwenga anenge achiwanika achitaura zvinhu zvake izvozvo paX iyo yaizikana chinzi Twitter. Ndo mashoko ari kubuda kutaura kuti Chamisa akarasikirwa nevanhu 1.2 million, but vanhu vari kumupopotera vataura kuti zvauri kutaura hazvisiri izvo, hazvishande zvichidaro ende munenge muchizviweka sei because currently Chamisa haana a political party. Saka zvamuri kutaura izvozvo zvinhu zvekungori zvekugotswa tsuro vanenge vachingotaurawo, but ivo vari kuti database dzavo ma-returnees for ED amene vanenge vachiti ma-returnees for ED yacho ndapi. I think zvinokwanisa kunzwisiswa nevanhu veZANU-PF pamwe ndo vanokwanisa kunzwisisa vanoti ma-returnees for ED ndo akaita sei, kureva kuti vanga vakambodyara vanhu vavo vobva vazodzoka. I don't even know because isusu chatakanzwa kuti return takutotarisira kuti munhu ari kudzoka ka. But anyway, muri Zimbabwe handisi kuzivawo zvinenge zvataita kusiyira kwamuri kuti munomujajawo sei, munomuonawo sei zvaari kutaurwa kuti ari kuti Chamisa akarasikirwa nevanhu 1.2 million. Inino zvangu ndinenge ndine angu maonero, but haisi nguva yangu yekuti nditaura kuti uyu zvaari kutaura izvi ndinozvoonawo sei. Tasangana zvekare kudai so panapa panonzi paKulian TV, ndo nyaya dzandanga ndinadzo ndakakubatirai muzuva ranhasi kuitira kuti mutange zuva renyu muchiziva ma-updates ezvinhu zvese zviri kuitika zvakanga zvaitika nezvimwe zvese zvichanda kuzonoitika. Kana uchinge wasvika panapa iri first time yako, gara wasubscribe, like, komenda uchindiudzawo kuti nyaya idzi dzese dzandava nadzo nhasi ndakakubatirai uri kudzionawo sei.